Mangwanani akanaka tinokugamuchirai kose kwamungava muri kuma-TV mana enyika. Tadzoka zvekare nemamwe ma-secrets nema-confessions, hoping kuti at the end of the day vana Haidhi vanokwanisa kuzowana rubatsiro. Regai tibva tapinda muma-confessions edu emuzuva ranhasi. Hanzi makadii mukomanashi, please chitupa changu vigai. Ndine nyaya yanguwo, ndatambudzika zvekusvika pakupererwa, kutadza kana kufunga. I am dying nedepression. Apa ndine nhumbu. Nyaya yangu yakamira yakadai. Murume wangu ana marwei wake. Vanobuda vachitenderera vachienda kuma-outings kumabhawa. Ndinozotongoona ava ma-pictures, but inini ndinenge ndakangogara mumba. Haadi kana kuti ndifambe kana kuita ma-friends. Ndinogara ndingori mumba. Kubuda kwangu kuenda kunotenga zvinenge zvisimo mumba nekutodzoka iye kunze anenge achifara with different types of women. Ndinongonyarara hangu. Now chazoita kuti ndiuye pano nhasi vasikana, ndiri kuona Marwei akaisa picture rezvinhu zvemumba mangu paFacebook pake. Vanhu ava ndinongovanyararira vachiita zvese zvavanoita, but ndoramba here ndichingonyarara. Vasikana, I am dying inside. My heart is in so much pain. Ndambobvunza murume wangu kuti ko what's going on. Iye abva angoti picture iri ndakariisa mugroup, pamwe ndiko kwaakariwana. Vasikana, ndapererwa, ndiri kurwadziwa zvisingaiti. Zvinoitawo here vasikana zviri kuitwa naMarwei uyu? Anotoziva kuti inini ndiripo, but that picture handitozivi kuti why akariisa kuFacebook kwake. Kushaya nyadzi here? Ndiri kushaya kuziva kuti ndodii. Dzimwe pfungwa dzinomboti ndomubvunza here, ndomuendera here. I am in so much pain. Zvinhu izvi zviri kungondidya mumwoyo. Please help me vasikana. Ndodhila seiko nesituation yakadai? Thanks kune vachabatsira. Pamwe ndinganzwa kurerukirwa mumwoyo. Kuuya pano mufunge kutoshaya kana wekuudza. Ndiyo yanga iri nyaya yabva kuna Haidhi. Veduweka zvakangooma. Neconfession yatakaverenga nezuro iya yekuti munhu aenda kusleep over, obva wabirwa zvipfeko zvako zvemukati, munhu obva aenda kun'anga nezvipfeko zvako izvozvo. Guys, if we are married kana kuti if we are in a relationship yekuti we are committed to someone, let us be serious, nekuti kunze uku kwakashata. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. The following story comes from one of our dear brother. He wants to share with us his own story. I know kuti nyaya iyi seruzhinji ichakwanisa kuvhura meso edu nekutibatsira. Regai tibva tavanzwa vachitaura. Hello Mkomanash, please post me as Haidhi. Ndiri murume ane 40 years handiti. Mudzimai wangu akazoshaya 15 years ago, because mwana wangu musikana ane 15. Pandakatanga kudana namaigura nenzimai wangu yekutanga, ndanga ndiri mukomana aityira kubatwa nechirwere. Saka ndaigara chimuti wangu tisati tatanga kuzosvika panyaya dzebonde ngatinde tinotestwa. Munhu anga aigara achingotsika madziro. Ndakasangana nemudzimai wangu anewo mwana wake wekutanga, anga ari musikana handiti. Anga akasiyana nemurume wake kare, achiti murume wake akazoshaya akakomita suicide. Saka semunhu ndaigara nikomunyaradzi because ainge iri shamwari yangu aigara achiconfide mandiri. Murume wangu akazoshaya akakomita suicide ari kuSouth Africa, handisiyira mwana uyu. Mudzimai wangu anga nemakore 2 kupfuura pandiri, saka anga ari mahombe kwandiri ne2 years handiti. Saka munongoziva pakudanana kuya ndakasvika rimwe zuva takazosvika pakuita bonde risina kudzivirira handiti. Marizatsi angu aiziya handiti. Hapana mumwe munhu andaimbosangana naye pabonde paya. Takabva ndazoti vangu futi still tofanira kutamba tende tinotestwa futi, ona ndakaimbotauira ngatese ngatisangane, tofanira kusangana pabonde tadzivirira. Alright, fast forward. Mwana wake akazosvika pakushaya handiti, musikana wewe. Ndamubvunza kuti ko mwana kwanza mwana wangu I think anga ne small heart, angotsvaka nzira dzekundivharavhara handiti. Ndoda kuita mwana, ndoda mumwe mwana. Takazokumisira tazoita mumwe mwana. Saka kuclinic manje handiti
kunokurudzirwa manje kuti tinofana kunge takaeswa paenda kucontinent. Ndikati ndoda kuti uzive, saka akanoudzwa kunzi iwe une chirwere. Ndobva ndaenda kunotestwa separately again, popo ndakaona ndane chirwere. Ndobva ndamudza kuti ona ningiri mwangu ndabatwa ndine chirwere. Saka iwo ndoda kuti uzive kuti kunzi clinic wanzi chii, because andinoda kuti mwana zvizoende kumwana. Sikanzi mwana achata sei clinic wanoita mother to child prevention. Handiti ndakatomudza kuti ndakutoenda pachirongo. Mwangu akasvika pakuramba kutora pachirongo, asi akandizvarira mwana angasina chirwere. Maona indobva ndazvigamuchira. Kusvika pakuzvigamuchira kuti handizvo zviri. Handiti akatonditi soro wangu rechi chakabva kune murume wangu wekutanga. Pandaiti paakakomita suicide ndakazoita find out later on kuti suicide yakanga ita aindichitira panga kusouth bye. Maona saka ndiye akazonipa chirwere. Saka zvinonetsa kuti ndikuudze kuti ndaingosvika ndasikazive pandakatoziva zvakauraya pongo wekutanga. Saka marwariro aimboita mwana wangu aya, vanhu aiti anzi ane small hand, aimbofunga kuti chivanhu, but aiwa ndinozviziva, ndiregerero mwangu. But it was now too late kundiregerera munhu because ina ndatonacho ndakasvika kuzvikamuchira. Ndikati alright mwangu, kundakabva uko kuchipatara wakatitonga nauraramba kwenguva yakareba. Ndikati ngoende pachirongwa. Ndakabva ndotanga kuenda pachirongwa. Mwangu akaramba kusvika pakuramba, svika akazosvika pakushaya. Handiti ashaya zvakanditora nguva yakareba kuti ndienderere mberi mukuroora mumwe mudzimai. Zvakanditora 10 years. Ndikati ndatozoya kunoko kunyika yevatoro, ndokondakabva ndazoita sei, ndazoona shamwari yangu iyi. Handiti shamwari yangu iyi ndaibudira pachena kuti ndiri pachirongwa. Handiti akabva tondudza kuti ndinawo sisi wangu wakasvikawo pakufa, vakaramba kuenda pachirongwa vakazosvikira pakufa. Ndakatoti ndiri pachirongwa, ainda ndisangu pakumhanya pakuti nditesi ndinge ndine mumwe mudzimai angatoonewo mwana wake kunoko, mudzimai wangu. Handiti akabva ndudza kuti inini ndiri negative. Zvandanotestwa indizveshovha ndoona ndiri positive, yanga iri negative. Handiti tobva tatoudzwa kuclinic kuti no, even when ari positive anogona sei kuita mwana ari negative. Saka sizvi zvekuti unotya unodii. Handiti taudzwa nadoctor time yekuzviita izvezvi tine mwana wedu atena 3 years. Zvandinotaura mudzimai yangu izvezvo right now ari negative. Mwana wangu musikana namai yake vari the late ari futi negative. Asi ini nangu ndichiri kuenderera pachirongwa, ndiri pachirongwa. Hama dzangu, munhu kana ari pachirongwa anosvika painonzi undetectable. Maona viral load yake inenge very low zvekuti you cannot pass it on. Handiti hazviri kuti enda around chita sleep around, but it's rare kuti you'd pass it on. Asi wakaregera kutora mushonga viral load yake inotanga kukwira chikwira popo unozvikwanisa kuti pass it on. Ndatenda, please hide my identity. Ndiyo yanga iri confession yabva kuna mukoma vedu ava. Yanga iri confession yanga iine dzidziso mukati, dzidziso yakadzama chaizvo. Regai vataenda panyedu inotevera. Anzi hello mukoma Nashi, please post for me as Haidi. Ndine zvandaona zvandishamisa kana nanhasi kuti nditi ichokwadi chandaona nemeso angu ndiri kutozviramba. Ndiri murume anoshanda pakampani iri muHarare muCBD. Now pama weekends ndinoita mapeace jobs. Then on Saturday ndakabva ndashedzwa kune imwe lodge kunogadzira air condition. I didn't know kuti the room was booked. So when I got there vakabva vanditi vanhu vari muroom vati air conditioning yakafa. Inini ndikabva ndamboti no, I'll fix it kana vazobuda. But the guy anga ari muroom iyoyo he insisted kuti ari kuda kuti air conditioner iyoyo igadzirwe because he cannot spend usiku hwese zvakadaro. So inini ndaifanira kutopinda into that room kuti ndikwanise kufixa air conditioning iyoyo. So ndakati ndichipinda
ndokubva ndati kuona mukadzi webest friend yangu namanager wekubasa kwefriend yangu. I was so shocked to the last. Ndakaita sendisina kuvaona, ndikabva ndaita zvandakaita ndikabudamo, but hapana kana akataura neumwe. I still remember this other incident. Shamwari yangu akandiudza iye kuti ainge afonerwa namukadzi wamanager. Mukadzi wamanager paakafona akamuti, ko imimi zvamunoshanda nahabi wangu, kusei mukadzi wenyu achingogara achitaura nemurume wangu? Saka shamwari yangu iyi hapana zvayaimboziva, nekuti yakatotsvakirwa basa iroro nemukadzi wake. Iye anototi manager ava nditsano, because mukadzi weshamwari yangu namanager ava vanobva from the same area ende vanoyera mutupo umwe chete, saka vanongoitana sisi nabhudhi. Zvinhu izvi zvandakaona muloji zvinhu zvakandishamisa, saka ndakati ndichibuda muloji mukadzi wefriend yangu akabva azama kundiisira mamessages, but handina kana kumudaira. My question is, zvinoita here kuti ndiudze friend yangu kuti boss havasi tsano but chitori chikomba chemudzimai wako? Zvinhu izvi zviri kundinetsa. Mukadzi weshamwari yangu each and every morning anonditi hi, masikati anonditi hi, usiku anonditi hi, but inini ndiri kungomublue tika. Please help me, ndoitawo sei pasituation iyi yandakatarisana nayo? Ndiyo yanga iri nyaya yabva kuna mukoma vedu ava. The next voice note yandiri kuda kukuplayerai ndaireceive around 12 am. Pandaplaya voice note iyi ndaita kurohwa nehana, saka ndangoti regai ndikuplayereiwo nemiwo munzwe zviri kutaurwa nemwanasikana uyu. Tirohwe nehana takawanda. Hi mukoma Neshi, please post for me as Heidi. Ini ndiri musikana ane makore 20 ekuzvakwa. Ndiri kuda kuita confession nhasi nokuti ini mbuya vangu vakandidzidzisa kudya nyama yevanhu. Ndakadzidziswa kudya nyama yevanhu kumakuva mausiku. Ndakashayikirwa nemaparents angu ndine makore 10 ekuzvarwa. Pakushayikirwa nemaparents angu ndakatukwa nasekuru vangu nagogo vangu, ndova ndakagara navo. Saka ndakati ndichigere nagogo vangu ndobva vakati komuzukuru pane zvandoda kukudzidzisa, asi ndandisingazivi kuti kondodzidziswei. Mozamu mukoma Neshi, ndinomuka mausiku. Tikamuka mausiku tinopisa mushonga. Tikapisa mushonga tetisina kupfeka tese, apa tiri kuchigrupu chevanhu vakati wandei nevamwe vemudunhu redu. Tapisa chiuti chiya chinotipinda, chikatipinda tochinja toita zvimuka zvakangoita semapere, tofamba hedu nemisero yedu tichienda kumakuva. Patosvika kumakuva tosvika torova guva. Guva rinowanzorohwa nemukuru wedu ndiye anorova guva. Arova guva rinovhurika kudai, torova kofini, tobvisa nyama iya, tohla nyama iya. Saka izvi ini ndakatanga ndine 10 years. 10 years ndo gogo vangu pavakanditora vakaenda neni kwaita tiri kuenda kunorindira, but ndandisingazivi kuti torindirei. Pakuenda kunorindira paya ndakasvika zvaita sezvigure, vanhu vacho vasina kupfeka, but vakazara mata, vakazara svina, dasti. Pakugara kukoko kwati takarindira ndopandakainitiatiwa. Unodzidzisiwa kuti unomuka sei, une uchigarisiwa munzvimbo ine nyoka. Saka pakudya kwedu nyama aripo mukuru wedu anogara mubako, but hazi munhu. Ndingati munhu asi hazi munhu anorarama muno munyika, because ane mafeatures ehumhuka. Saka munhu uyu tinomuvigira nyama, especially fresh nyama. Ini pandakainitiatiwa
ndakabva ndatodzidzisiwa kutiko kana nyama yava shoma kana kutiko tanzi tidye nyama iri fresh tinoita sei. Ini mumhuri medu sisi vangu vaiva nemwana mucheche. Ndikaona kuti ko mwana mucheche tinowanzo nyama yacho inotofarirwa, ndo nyama inodofarirwa nevanhu iyoyo nyama yacho. Saka painitiation yangu paya anti ndakanziko ngandiurayi mwana uwoyo. Paakanovigwa manheru acho takamuka ndikaona vachichinja kuita mapere kuchinja kuita mapere, ndikapedzisira neniwo ndachinjawo. Kubva ipapo toinda tonodya nyama. Saka takasvika tikavhura panga akavigwa mwana uyu, kumutora kumudya. Tongomudya ne3 days avigwa, munhu achiri ne3 days avigwa paya achiri fresh. Saka mudunhu medu tinoteverera munhu wese afa, tomuteverera ndivo vanhu vatodya ivavo. Ini mukomaneshi ndakapinda mukujoina zvinhu zvindisingazivi kuti chii kana kuti Royi rudzi hwai, asi pakukura kwangu ndakuzvivona kuti iko zvinhu zvari kuitika zvinhu zvisiri in this world. Sekuti ini mbuya vangu vane mwana wavo akashaya recently. Mwana wavo akangomuka anyarara, saka zvikanzi ngaadliwe. Pakumudla apa pane chandakaona kuti kumudla kwatiri kumuita isusu kuri kudya nesuwo, kozi ini ndinoti kana ndakavata ndichingovona vanhu vaya vatodya, vanhu vaya vatakambouraya kana kudii, dzimwe nguva ndotoscreama ndikatovata manheru kana kuti masikati ndikabatwa neupi, ndotosha kuvata, ndotovata ndichiziva tiko time dzekumuka kuti timuke tiinde kunodya vanhu sakuchaya. Ini mukomaneshi ndauya kwamuri nenyaya kuti ndiri kuda rubatsiro, ndiri kuda kusiya. Ndakamboti ndichitaura nambuya vangu nenyaya yokusiya, vakandiudza kuti kusiya kwangu zvinoreva kuti ndinobva ndafa, kozi hapana munhu anoita zvandinoita anobuda pazhe pazvo kana kuti unozvisiya. Ini mukomaneshi ndaneta nelife yekudya vanhu, kozi zvinotondityisawo dzimwe nguva kutiko ini handisi munhu, ndinoita mhuka kana kuchinja kuita mhuka. Mbuya vangu pandakataura nezvavo kuti ini izvi handichadi, vakanditiko ndikangopamha kutaura nezvazvo chete ndinourayiwa ndinoita next kutiko ndidliwe. Indinohla hangu kuurayiwa kana kuti ndidliwe. Apa ndine mwana mucheche, ndakanziko mwana uyu mucheche ndiye next sacrifice, ndiye mwana anoda kudliwa next. Ini mwana wangu ndiye oga wandinaye apa, ndinomuda futi mwana wangu. Mukomaneshi ndiri kutsvaga chero munhu angandibatsira kuti andirasise this habit yandinayo, ende futi andirasise mhepo iyi iri kunditevera, kana kuti andibvisise muinitiation iyi. Muprofita kana n'anga kana chii handishari, asi as long as achindibatsira zvine zviri right. Ndiyo yanga iri nyaya yabva kune mwanasikana uyu, nyaya inotyisa, nyaya yandishayisa hope. The following voice note that I want to play for you yabva kune vamwe mukoma vari kurondedzera masituations avari kusangana nawo. I know kuti kune vamwe vadiwa vateereri vasingafariri mavoice notes, but please ndiringokumbirawo ruregerero, nekuti dzimwe nguva kuti tikwanise kunyatsonzwisisa nyaya inenge ichirondedzerwa naHaidhi zvinotoda Haidhi achizvirondedzera ari ega nyaya yake. Saka regai ndikuplayerei voice note iroro. Hello mkomanashi, ndauyawo paplatform yenyu ino. Ndava mazuva ndichiteerera nyaya
dzivamwe vangu dzakasiyana-siyana dzine chokuita neupenyu hwavanosangana nawo mukati mokurarama. Ini ndiri mumwe wevamwe ane matambudziko akadai kutarisana nawo. Ndiri murume ane 39 years. Kumusha ndinobva kuZimbabwe. Asi pari zvino ndiri mukati menyika yevatorwa mandakada kuuya kuzoshavirawo mhuri yangu kuti ikwanise kuwana choviri ikwanise kurarama. Mukukura kwangu kwandakaita ndakakura ndiri munhu ainetseka neupenyu. Baba vakashaya 2017, mai ndo varipo. Saka mukukura kwatakaita baba vainge vari munhu ane chipari, so zvainetsa kuti zvinhu zvinyatso kusangana zvakanaka. Ndakadzidzawo ndakaperera form 4 nokudawo kwemasituations ainge asina kumira zvakanaka mukukura kwatakaita. Saka ndakazoti 2005 ndo pandakazofunga kudzokera kuchikoro. Ndakanyora 2004. 2005 ndakati sindisina kubuda zvakanaka regai ndiende kunight school. Ndakaenda kunight school takadzidziswa ndakakunyatsoona kuti zvainge zvasiyana nepamazuva andainge ndiri form 4 nokuti pandakazorepita ndichienda kunight school ndaiedza kuisa maefforts ose kuti ramangwana rangu rizova rakajeka ndikwanise kuvawo nemasubjects ari nani. Sure ndanga ndakuunderstanda. Dambudziko rakazoitika pakuzoti ndizokwanisa kuwanawo mari kuregister masubjects aidikanwa. Ndakashaya mari. Zvinhu zvakandiomera zosvika ndakangozoatenda. Vamwe vangu vakunyora handinakwanisa kunyora. Ndakazoroora muna 2008. Ndaroora kudaro upenyu hwainge uchirema uchinetsa. Tiri munhu airarama nezvokuchera gold. Zvairwadza zvichirema. Dzimwe dzenguva tichifamba mufambo wainge wakanyanyisa kurebesa kuti tikwanise kuwana gold. Takakwanisa kuwana gold tikatengesa tikakwanisa kuraramisa mhuri. Saka upenyu hwakaramba hwakaoma uchirema. Zvinova zvinhu zvandakazoti regai ndimboenda kunyika yevatorwa ndimbonoshandira mhuri. Saka ndasvika munyika yevatorwa ndakadaidzwa nehama yangu pakambani yake yecollege. Takasvika ipapo takashanda asi zvairema zvichirwadza nekuti dzimwe nedzinguva hapana chaibuda kubudikidza nekushanda kwatinge taita. Hapana chainyatsa kubuda zvakanaka. Zvinova zvinhu zvaindiremera. Ndakazosvika pakuti ndinosvika rini ndichishanda mashandiro akadai. Regai ndimbotsvagawo zvimwe zvokuita. Ndakangozobva zvisina notisi pabasa. Ndakaenda kwandakaenda imo mukati menyika yeSouth Africa. Ndakasvika pandakadaidzwawo nemumwe murungu wandinoshandira ane kambani yake. So tiri mukati mokushanda kudaro ane zvivimbiso zvaakandivimbisa kuti takashanda takadai tichazokuitira zvinoti. Saka pane zvivimbiso zvose zvaakandivimbisa hapana kana chiri kusaskidzwa. Mari yacho iri kungonetsa kubuda. Inonetsa kubuda mari. So ndaikumbirawo
kuti dzimwe dzenguva ndinogonawo ndine zvinonditeverawo zvemukati memadzinza, nekuti shuwa mukati memadzinza, mudzinza randinobva inini, hapana ane chinooneka, ane chinobatika. Saka ndaitokumbirawo kune vabatsiri vanobatsiridza vanokwanisa kunditirawo munamato wokuti zviro zvangu zvigone kutambanudzika, ndigonewo kubata chinobatika, sezvo ndine vana vari kuendawo kuzvikoro. Saka vavariro yangu ndinoda kuti vana vangu vadzidze kudarikawo pandakasvika inini, ndavaendesa kuchikoro kusvika pavachada ivo vagone kuzoshandirawo mhuri dzavo zvisina marwadzo, zvisina zvinovaremera mukati meupenyu hwavo, nokuti vanenge vadzidza. Saka ini chikumbiro changu kune vari padare, kune vachanzwawo nyaya yangu, ndaikumbirawo kuti dai zvaigona kana kuti dai zvaibvira ndawanawo mubatsiridzi kana kuvabatsiridzi vachandibatsirawo vanotaura nedenga, vanonzwa mweya, ndigone kusunungurwawo padambudziko rangu, ndigonewo kubatika chinobatika mukati meupenyu hwangu. Nokuti chokwadi ndafamba kwakawanda, mapostori vanondiudza zvokuti madzibaba, muoko menyu mune pfuma zhinji. Pose pandinofamba ndinongoudzwa kudaro, asi pfuma iyi handiioni. Kana vekumusha mai vangu vanoziva dambudziko rangu kuti chokwadi handina mari, asi vazhinji vanondiona vanotofunga ndine mota, ndatopaka mota somewhere. Saka vazhinji vanondiona kana muri muSouth Africa vanotobvunza kumota iri kupi. Kana takasvika patinenge pasvika takuparadza, notozoona chifamba netsoka, voshamusa kuti kufamba netsoka kwamota iri ipi, ndoti handina mota. Vazhinji vanoramba kuti vazhinji vanondiona vanoti munhu ane mari yakawanda. Saka zvinhu zvinondinetsa, ndine dzimwe hama dzangu dzisiri munyika ino yandiri, vanototaura vachitotaura kuti kwatafamba munun'una uri kunzi maoko mako mune mari imwe isingaiti, une mari yakawanda. Saka zvinhu zvinondidya mwoyo zvindinetsa. Kwese pandinge ndaenda kana kumasowe ndochongoprofita, baba mune zvakati, baba mune mari, baba muchatenga zvakati, asi hapana kana basa ratinoshanda rinondipawo mari shoma yekuti it's hand and mouth, hapana chandinokwanisa kuita. Saka ndaikumbirawo kuti kune vanobetsera, kana vamunozivawo vanobetsera, ndaikumbirawo muzopawo mukomanashi nhamba dzevanhu vanobetsera vasingaite zvokurombesa. Ndinoda zvinhu zviri straight mulife yangu, nokuti ndakakura ndichitambura. Saka ndinodawo zvemweya zvinoita ndikwanise kusunungurwawo muropa rangu, ndigone kubata chinobatika zvisina matambudziko mune ramangwana rangu. Chikumbiro changu kune vateereri vari kuteerera panguva ino, ndingafara chose ndakaona help yenyu kubva kuvateereri. Ndatenda hangu. Ndiyo yanga iri nyaya yabva kuna mukoma vedu ava. Kana kuine vanokwanisa kubatsira mukoma ava, please feel free to inbox me on WhatsApp. Vadiwa vateereri, awa ndiwo masecrets nemaconfessions atanga tiinawo muzuva ranhasi. Until we meet again, tongoti happy secrets and confessions.